Pane zvimwe zvinhu zvekuda kutsvaga pamuromo nevanhu. Munhu kana agara ari wepamuromo anenge agara ari wepamuromo. Usade kudenha vanhu uchida kutsvaga kubvisa vanhu mugwara ravanenge vari. Kana iwewe uchiziva kuti zvinhu zvauri kuita zvakanaka, unofanirwa kuramba uchienderera mberi uchiita zvinhu zvako uine confidence yekuziva kuti inini I'm doing the right thing. Ndo zvatinoziva isusu. Asi kana munhu usina chokwadi nezvauri kuita kuti ndizvo here, unomhanya uchitarisa vamwe. Isusu taiita zvekumhanya kuchikoro kumasports awa. Kana muri pa 100 meters nemunhu asina chokwadi chekunzwisisa speed yake kuti anogona kuhwina here nemamhanyiro aari kuita, anotanga kumhanya achiti ari mutreki pepe anenge achienda kunokanda gumbo kutreki yemumwe waanenge achidzwa kuti ari kufemera mugotsi. Kana akamunzwa kuti anenge apadyo anobva aisa gokora. Izvozvo zvinoitwa nekuti munhu anenge asina confidence, asina futi chokwadi mumamhanyiro aari kuita kuti ndizvo here zvandiri kufanirwa kuti ndiite, kana kuti ndasvika here paspeed inondigonesa kana kuti inondikundisa kuti ndihwine. Anti muri kupaona manje. Hatirambidze munhu kuita zvaanofungidzira kuti ndo zvinoita kuti atungamirire nyika. Ndakatombotaura ndikati even kana vageza chaivo chaivo vari kuti kana paine anogona kuita kana kuita zvinopfuura zvatiri kuita, kana kuti ari kuona kuti pane zvinenge zviri nani kupfuura zvatiri kuita izvi, ngaazviite. Kana akagona kuzviita tikaona kuti zvakanaka zvinotisunungurira nyika yedu isusu nekuti ndo chinangwa, tinongomutevera nekuti chinangwa ndechekusunungurwa kwenyika chete. Haizi nyaya yemakwikwi ekuti ndinoda kutungamirira vanhu, ndinoda kuti vanhu vanditeere. Handiti munopaona manje. Zvekuti munhu uri kutaura iwewe uchiburitsa pachena mafiles ezvinhu zvakaitika munguva yekubiwa nekulutwa kwakaitwa munyika yeZimbabwe sezviri kuitwa naJeff Judah, zvakangofanana nezviri kuitwa navageza nhasi. Vageza vatori nani nekuti vari kutofumura zvinhu zviri kutoitwa izvozvi, pane kuti taurira matakadya kare asinganyaradze mwana, wosvikira pakupedzisira waakutuka vanhu uchiti kana musingadi kuteera liberation struggle yangu, hameno zvenyu zviri kwamuri, mucharambai muchingoenda kuzvinyoka zvemabhunu zvenyu izvozvo. Wakazvitaura izvozvo mudhara iwewe. Inini handikutye sematyisidziro aunoita vamwe vanhu vaunotuka zvinonyadzisira, nekuti zvinonyadzisira zvacho ndinazvo, iwewe unazvo. Amai vangu vaunogona kuda kutotuka izvozvi zvivanazvo, naamai vako uzvizive kuti zvinonyadzisira zvacho vanazvo. Saka zvinonyadzisira hazvichamisire kutuka vanhu. Handitika. Chinhu chechipiri, isusu tichitanga revolution hatina kuitanga nenzira dzekuda kurwa nevanhu. Ndosaka uchiona nanhasi pari kungoitika zvinhu zvakawandisa murevolution umu zvinotokonzeresa hasha. Vanhu vachitosvikira pakutaura kuti tibvumidzei macommanders titore action, tichitaura tichiti mirai, nenyaya yekuti revolution yedu is not meant for violence. Handiti muri kupaona. Saka zviya zvekuti hanzi ndinokumamisai kana ndikasangana nemi mustreet kana kuti kudii, zviya it's waste of time. Isusu hatisi vanhu vanotamba magame iwayo. Haugone kuridza ngoma yekuti tinoitamba isusu, hatiridze ngoma, hatitambe ngoma inoridzwa nebenzi. Regedza ndikutaurire chokwadi wangu. Handitika. Nyaya dzako dzawakanga uchiisa pasocial media dzakanga dzakanaka stereki 100%. But panyaya yekuataka revolution nenyaya yekuataka nyoka yemabhunu navageza, hatimbofa takanzwanana, ende inini handikutye. Ndakatosiyana nevanhu vakatyisidzira. Inini handitombofa ndakakutya nekuti hauna kana chauinacho. Hauna kana zvaunonyebera vanhu nesimba rauri kunyebera vanhu rese iro hauna. Hauna kana munhu wauri kutungamirirwa naye kana kuti wauri kufamba naye muchigrupu chako kana kuti zvimachanel zvako zvauri kuvhura zvekutsvaga mari. Hauna kana vanhu hauinawo vane musoro kana kuti vane chekuita pamusoro pematsunungurirwo anofanirwa kuitwa aitwe nyika yeZimbabwe. Hapana kana chauinacho.
You are just an empty vessel wangu, regedza ndikutaurire. Asi nyaya yekungoti kutsvaga mari yandakambokutsiura kuti madiro ako emari aya una kumbosiyana nevanhu vari kuti sapatina vachitengerwa motikari. Nekuti iwe unoda mari zvekutadza kufunga kuti zvimwe zvinhu zvacho zvaakukupa kuita mari zvinoafekta upenyu hwevanhu vakakukomberedza zvakadii. Hauna basa nevanhu. You are a self-centered man. Ndo zvitongori pauri chete iwewe. Unongozvifungira iwewe pache zvako iwewe. Handitika. Haukwanise kuti ubuild channel yako nekugena ma-likes nema-views ekutaura uchituka revolution iri kuitwa nevanhu. Revolution ichitangwa haina kunzi yakatangwa zvokuti iite makwikwi newe Jeff Judah. Revolution yakanzi revolution yewanhu, asi dambudziko rako rekuti iwo pawakatanga kuona kuti paita challenge yechinhu chinonzi revolution, wakabva washifta muhondo yawakanga uinayo nachoka yemabhunu, ukabva watanga kurwisa nekuataka vanhu vari kupinda murevolution. Vanhu takapinda murevolution isusu nekuda kwechimiro kana kuti kwechinangwa chatakanzwa kuti revolution yavhurirwe. Hatina kupinda murevolution nekuti tinoda Comrade Bombshell nesu Geza. Vamwe vanhu havatombovazive Vageza vacho. Asi chinangwa cherevolution ndo chiri kuita kuti vanhu vapinde murevolution vachisandidzana naVageza. Ndo zvinhu zvingoripo chete pakati perevolution. Zvekuridza muridzo uchikuza munhu nekuti ari kutaura mabiro aakaita naTemba Muliswa hazvina kana basa yazvinombobatsira vanhu. Zvinotopfuurwa nezviri kutotaurwa nekuti isusu tiri kutodhila neinformation yezviri kutoitika nhasi. Handiti uri kuzvinzwa. Whatever you can say pamusoro pezita raVageza, ravachamisa kana kuti rani, hazvisi kutozombomira kuti Vageza kana kumisa kuti Vageza vashandidzane nevanhu kana kuti vanhu vapandukire revolution vachiti nekuti mimi Vageza makambodai so mukadai so. Handitika. Vageza vaya munhu akura. He is ready to sort out everything nekusunungurana nemunhu whoever ari kuklema kuti akatadzirwa naAgeza vakagadzirira kuti vasangane naye. Handiti mazvinzwa. Endi vari munhu ari musituation yekuadmita kuti ndine vandakatotadzirawo, ndine zvandakatotadzawo. Handiti muri kupanzwa. I still remember vakatombozvitaura from the first time zvekuti hazvichamisire nhasi kuti munhu uye uchizotaura panapa kuti Geza akatadza akazoshata akazodai so. Pamunhu akatokonfesa zvakangofanana nekuti munhu anokonfesa kuti ndinokonfesa ndiri kureurura chihure pamberi pesangano kana kuti chechi. Handitika. Iwe wozoda kuzoita munhu anda kuinterpreta the same language, the same words, uchiti munhu uyu akamboura mangwana next woti munhu uyu akamboura. Ndo zvandaitaura zvezve ndichiti ayewaka munhu ane tsika chaiyo haumbomuone achiswera achitevererana nezvinhu zvisina kana nemusoro. Zvinhu zvaunototitira wangu hazvina kana nemusoro. Build a revolution struggle yako iwewe yauri kuita iwewe. Liberation struggle yako yauri kuita iwewe. Ibuilde zvakanyatsokunaka mwana wamai wangu. Regedza ndikuudze. But usambofa zvako wakatomboita zvako hunhu kana pfungwa dzekufungidzira kuti iwewe you are going to dismantle the struggle ine vanhu inonzi Geza revolution. And don't you even dream of separating Comrade Bombshell nesu Geza VP Chiwenga from their people. Aiwa vako vanhu ndevako wangu. Revolution ndeye revolution. Regedza tokutaurira. Wazvinzwaka. Saka wangoita kuti ndimbotaura nezvako iwewe. Nemazwa wakataura. Waita zvakanaka kuexpose. Tinotozvida kuti vanhu vaexpose zvese zvavakaita. Even ukauya uchitaura zvakatomboitwa naVageza, it's fine. Vanhu vanofanirwa kuti vazive kuti mukuru wavo akambotadza akambosvikira pakudai nepakudai nepakudai. And zvinenge zviri musimba revanhu kuti vagone kumuconvince kuti right mudhara nekuti iwo akambotadza izvi. Isusu takatafunga izvi neizvi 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 newe kuti tinyatsokudii tisunungurane. Handitika. Nekuti vanhu vari ready kusunungura munhu akavatadzira nevanhu vakavatadzira. Uye vanhu vakatadza vari ready kusunungurana nevanhu vavakatadzirana navo. Haisi nyaya yekuti hanzi
chichi kana kuti chichi, usade kutaura zvinhu zvakaipa pamusoro pemumwe murume. Dzidzawo kurespekta vamwe vanhu mune zvavari kuita sekurespektwa kwauri kuitwa iwewe. Ndofunga tine nguva yakakura yakareba stereki tisingataure pamusoro pezvezita rako murevolution umu, handitika. And mamwe makomrades angu haatombotaure pamusoro pakwewo, handiti. Hakusi kureva kuti havakutye. Ana Stole vese vakatukawo havakutyawo shamwari. Traore uya haatombokutya kana mbijana, hautombotyise, hauna kana zvauri. Zvekupfumba zvibhakera uchitinongedzera ndo zvaingoita comrade Robert Mugabe. Waingopfumba zvibhakera wanikana muparliament. Zvanga zvisingareve kuti vakanga vaine simba kupfuura varume vese muparliament. Vanhu vaingozviziva chete kungoti ndo zvinoita mumwe wedu ane tempa inokurumidza. Asi hazvisiri izvo zvatakagarira munomu, handiti munozviona manje. Ndo zvakangofanana nesu, tinokusiya uchita zvauri kuita izvi. Asi siyana nenyaya yekuda kufungidzira kuti you are going to destroy the revolution nenzira yekuda kumoka Vageza. Kana uchitaura nezvaTemba Muliswa, Temba Muliswa has nothing to do with nyoka yemabhunu. Saka siyana na nyoka yemabhunu wauri kubata-bata. Mwana wevanhu atori mujeri. Hama dzake tiripo, tiri kutorwira kubudiswa kwake. Nyoka yemabhunu chete, finish and clear. Iwewe you don't have any contribution just because hauna kana basa nazvo. Unotuka vanhu vese uchichinyira vanhu vese uchiti mabumbwa. Nyoka yemabhunu unotomuti mubumbwa. Munhu wese mubumbwa, neni panapa ndiri mubumbwa. But guess what? Izvozvo hazvimbofa zvakabvisa vanhu munyika yeZimbabwe. Ende izvozvo hazvimbofa zvakazochinja futi kuti iwe uve mubumbwa. Sezvandakabvira kare ndichikutaurira kuti aiwa newe uri mubumbwa. Wakatobva uri mukati meblood remubumbwa kuuya kuzozvarirwa muZimbabwe sezvatakangoitwa tese. Handiti uri kupanzwa. Inini handisi kukumisa kuataka vanhu vauri kuataka. Handisi kukumisa racial segregation yako yauri kutaura kana kuti yauri kupreacha kuvanhu. Handisi kuimisa nekuti kune vamwe vanhu vako vawinawo kana kuti vane maonero ako vanonzwa zvichifadza kuita zveracial segregation izvi nekudi. Tinozviziva zviriko. Nyika dzese zvingoriko wanikana kuSouth Africa kutori neoperation Dudula. Kunotoitwa zvinana xenophobia chichi. Handiti you are xenophobic. Saka hautishamise character yako haina kutanga nhasi. Asi nyaya yekuti hanzi inini ndinokutaurirai zvakamboitika hazvitipe kudya nhasi. Tiri kutambudzika isusu tine maChinese. I think mune zvese zvawakaposta hapana kana muChinese ari pakati. Unotitaurira zvinhu zvisina nebasa rese zvakaitwa nana Temba Muliswa uchitadza kutiudza kuti maChinese ari kuzvifambisa sei. Kana uchida kuti tikuteere wangu tinotokuteera. Regedza nyatsokutaurira chokwadi. Tiudze kuti tiite sei nemaChinese nhasi chai. Utitungamirire iwewe tikuteere. Wazvinzwa? Tiudze kuti toita sei nezvigananda izvo nhasi chaiye. Utitungamirire iwe uri pamberi pedu tikuteere. Kwete kutuka Vageza nekuti iwe wazotaura zvinhu zvakamboitwa naTemba Muliswa naMunangagwa wachiba munyika. Tinozviziva kuti Munangagwa naTemba Muliswa they are brothers, wakabvira kare wachiba. Tinotoziva futi zvimwe zvinhu zvausingatozvive iwewe. Zvawakatomirira kutoudzwa neavo vari kutaura kuti vakatombosenza naMuliswa wacho. Isusu tinotozviziva kudhara. Usazvishandise kuataka revolution. Siyana nevanhu vari kuita zverevolution yavo. Iwewe builder yako, liberation struggle yako iwewe. Ibuilder inyatsokura zvakasimba. Tichasangana pakati. Kana waibuilder yakura ikagonawo kubudirira, tinenge tichiti ndo Zipura neZanla forces vasangana pakati kurwisa muvengi mumwe chete, hapana chakaipa. Handitika. Iwewe unofunga here kuti iwewe dai Zipura neZanla vakarwisana pachezvavo vaigona kuzodefeata Smith? Sekufunga kwako iwewe. Saka iwewe kana uine liberation struggle yako inogona kuita kuti nyika isunungurwe, ngaibve nekusaidi kwauri kubva nako. Isusu neliberation struggle yeduwo futi as well. Revolution yedu iyoyo tichabva from the other side. Tichirwisa tokomba muvengi wedu nepakati tobva tamuparadza. Tasangana pakati tichagara pasi tobva taita matalks. Iwewe wozotanga kuzoreiza hako maissues ako ekuti inini chandiri kuda ndechekuti hatichadi kuti vanhu vekuMalawi nevanhu vese vane history nemabackgrounds ekubva kunze kwenyika vanzi vanopinda muparliament. Then totangirawo ipapo nemaissues ako mukoma wangu. Wazvinzwa? Ndo zvinoita murume ari wise. Takukuidza isusu wapfana nekuti hauna brain. Apa ndinotokuudza pachikomuredi hapana kunyengerana kana kupuruzirana.
Kana taakumba mukoma wangu Jeff Judah ndo pandichazotaura kuti aiwa muri mudhara taurai ndakanyarara. Asi apa pamanje apa ndine urombo usashandise ukoma panapa. Tinozokuudza manje tinozokureminder manje kuti no this has nothing to do nebrotherhood. Apa tiri kutoita chikomuredi. Kana uri mukoma pachikomuredi hazvishande. Handiti uri kupanzwa. Saka iwewe ibva kwauri kubva neliberation struggle yako. Isusu tobva kwatiri kubvawo nesaidi ratiri kubva naro nerevolution. Tokomba muvengi wedu tomuisa pakati. Handitika. Kana tapedza nemuvengi wedu sezvakangoitwa mukusunungurwa kwenyika. History iri kuzvidzokorodza handitika. History iri kungozvidzokorodza. Tichagara pasi tiri Zanla neZipra. Handitika. Toona kuti toita sei nekuti muvengi tabvisa. Tasara tava vana vemunhu mutema. Then iwewe wozotanga kureiza issue yako yekuti aiwa havasi vemunhu mumusha ngativape pekugara. Handitika. Isusu tisu tinovapa pekugara. Sezvauri kugara uchitaura. Nyaya yako tiri kuinzwa Jeff Judah. Tiri kuinzwa. Usafungidzira kuti hatisi kukunzwa. Usaite shungu. Une dambudziko rehasha dzisina basa. Ndo dzinoita kuti nyaya dzako dzisasvike wangu. Rekedza ndikuudze ndikutsiurire pamberi pevanhu. Ndimbokunyadzisa nekuti this has nothing to do with brotherhood. Ichi chikomuredi ichi chamwari. Kana uri mukoma zvekutoti kana tikatosangana kunyika yeZimbabwe kumba kana pamba penyu kana ukauya kwedu iwewe. Ndinonyarara kuti zikudzima uchitaura. Kana wanga usingazvizivi nhasi ndoda kuti ndikuudze. Asi panguva dzakaita sedzatiri dzino idzi manje tiri kutaura zvechikomuredi. Handitika. Zveukoma hunin'ina husekuru humuzukuru neutorwa hwauri kutaura panapa pauchipreacha uhu tinotombozvisiya pasi. Tiri kuita chikomuredi tine muvengi 1. Nekuti otherwise tikatanga kurwisana newe isusu tichibva kurevolution iwe uchirwisana nesu ko muvengi achazoita sei? Come on man, you need to do better. Wakangofanana nevakomana veyouth avo watiri kugara tichitsura kuti siyanai nekuataka vamwe venyu. Tarisai vatorwa zvavari kuita maChinese ari kunyang'anya achiponda nekurova vanhu achidzingirira vanhu. Imi muri busy kuataka vamwe venyu. Iwe wakujoina futi zvinhu zvimwe chete izvozvo the other way yauri kujoina nayo. Ndokuita seiko kwamuri kutiitira uko? This is not the time yekuataka your fellow black brother. Inzwa zviri kutaura maSouth Africans nowadays achinja asvinura maSouth Africans ari kutaura kuti this is no longer the time yekuti tiswere tichirwisana pachedu. Nekuti the ones who grabbed our land vari kuramba vachitoenderera mberi vachidya vachiita zvavari kutoda. They are owning almost 95% of everything in our country. Handiti. Ndo zviri kutaurwa nemaSouth Africans izvozvo. At least wapepuka. Imi muri kutora gumbeze iroro ravarasa iroro. Imi makuenda kunorifuga. Zvasiyanei nevari kutumwa vachienda kunoponda madhara vachiti vana veyouth. Zvasiyanei nevari kuenda kunotumwa kuenda kunotsvaga comrade Bombshell Runesugeza wachizviti isusu tiri kusapota president ari kutonga iye asina zvaari kuita munyika. Chenjera kuseva the wrong side mukoma wangu nemamwe maitiro aunenge wakuita. Isusu tinotofara tikatokuona uchitaura nenzira yako as long as usina wauri kuataka, usina kana side rimwe riri kufamba nenzira yakanaka rauri kuataka iwewe. Famba. Don't stop, famba. Keep moving, my brother. But mukufamba kwauri kuita manjeka usafamba uchipiringisha vamwe vako. Zvakanaka kuti uzoreiza maissues ako. That's why taitaura tichiti hauna timing. Unotanga kutaura zvekuti vamwe ndeve kuMalawi vamwe ndeve kupi. Izvozvi ndiani ane nguva yekuteerera zvinhu zvakadaro nekutambudzika kwatiri kuita nai Jeff Judah? Vana veZimbabwe shuwa tingateerera zvinhu zvakadaro here this time nekutambudzika kwatiri kuita? Maissues ako ayo tichazotoanzwa wako aadresa kana nyika yanaka pasina muvengi akafanana nemuvengi watinaye nhasi. Handitika. Unoziva kuti unocontradicta zvinhu zvaunotaura wega iwewe pacho zvako. Unozvipikisa zvaunenge wataura. Last time waitaura kuti mabumbwa ega ari kuita zvinhu izvi.
but nezuro chaiyo wakaburitsa video yawakanga wakutituka isusu uchiti mabumbwa iwayo akanga aine mamwe maZimbabweans. Zvinhu zvandakambokuudza kumashure uku zvichireva kuti uri munhu mukuru zvako but kwandiri haukwani, uri mwana mudiki chaizvo. Jeff Judah ndakakuudza kare kare ndichiti varimo. Uchiri kuziva here pandakambokunanga iwewe ndichitaura chiti Jeff Judah usakanganwa kuti takanga tina nakumbirai kanga yanani vese havana kutiitira nyaya dzimwe dzinoti will of your ngirikini yese akaitwa yaya yekubiwa kwemotikari yaya yakaitwa nemabumbwa here. Handina kukubvunza here iwewe Jeff Judah. Nhasi uno you find out kuti ana Temba Muliswa maZimbabweans vakanga varimo mumasindicate nevamwe maZimbabweans akanga arimo, ukatozopishinura zvese nevarungu kuti vakanga varimo, kureva kuti zvinhu zvatiri kutaura zvimwe chete but uri kuzvitaura uine nzira imwe ine ruvengo nemafeelings. Ndakakutibvisa mafeelings mukoma wangu kuti tigone kufambidzana, iwe uchibva kune rimwe side isusu tichibva kune rimwe side, tosangana pakati. Famba neliberation struggle yako usamire, isusu tichifamba nerevolution tisingamire. Handitika tisangane pakati, titswanye, tikrashe muwengi wedu. Tapedza wozoraise maissues ako kuti ndiri kuona inini zvichikodzera kudai, then tinozotangira ipapo tichikuonesawo maonero edu isusu pamusoro pevanhu vauri kuti mabumbwa, pamusoro pevanhu vauri kuti kudii. Tiri paground takatarisana face to face. I can't be ready to talk to you kana uchiri nepfungwa dzakaita sedzakadai so even kana pasocial media. Otherwise conversation yacho will be a waste of time pamberi pevanhu. Client iwewe ndiwo wakambonditaurira munin'ina wangu ukati madiko kumbosangana namukoma wenyu Jeff Judah mumbotaurana, but wona ka client, this is the reason why I can't talk to my brother. Anditi uri kupaona manje nekuti zvinhu zvaari kuita ari kudzingirira mhuka dzakawanda, haana kana wani yaanobata. Isusu tiri kudzingirira imwe chete. Handiti kana tikati musango omuhande tinovhima nzou, ngativhimei nzou. Nzou inoda vanhu vakawanda. Handiti nzou iyoyo ikafa, vatanga kuvhima nevasvika ichivhiyiwa vese vachawana nyama. Handiti uri kupaona manje nekuti imhuka hombe. Handiti uri kupaona manje. We are hunting an elephant. Handiti we need more and more main power, both sides, from your side and from our side. Handiti titange tadonedza tiwane zvekudya tigute. Ngatidonedzei nzou mukoma wangu Jeff Judah tigone kusheya. Simple. Wasvika ndichirwa nenzou iwewe ndibatsire idone pasi. Inini handingadye nzou ndikaipedza ndega, newe uchawanawo sheya yako, tobva tagowana mhuri dzedu dzadya dzaguta, taakufara takuenderera kumberi. Handiti saka maissues ese ekuti takambonzwai vaive vari vanhu vekuMalawi tichazoaadressa, but I think you got your point of correction pawakazotaura uchiti vakanga vasiri vanhu vekuMalawi wega, kureva kuti isusu tisi takavadzidzisa kuti munyika medu munobiwa kana vari vanhu vekuMalawi wacho sekutaura kwaunoita ikokoko. This is another point of correction. Sezvauri kuona iwewe ndakatombozitaura ndichiti muSouth Africa muZimbabwe chemuchemo takanga tisina isusu, tatisingazivi kuti kahijacking inoitwa chichi mamwe maactivities atakutanga kuona nhasi achiitwa. Handitika the day before yesterday chaizvo ndikakutaurira iwewe, I think you nozviziva zvandoda kuti nditaure izvi, kuti maSouth Africans akabatwa aine maZimbabweans kunyika kwedu isusu muZimbabwe macho imomo vachirobha. Handiti uri kupaona. Asi maZimbabweans akatodzidzisirwa kuSouth Africa kuti aiwa mari inotorobwa. Saka chii chinokushamisa iwewe nhasi kuti uzive kuti vatorwa nevanhu vemumusha mako hauroyiwe iwewe Jeff Judah mukoma wangu. Rekedza timbotaura nyaya dziri panapa. Haugone kuroyiwa iwewe pasina hama yako inenge yakutengesa pakati. Vamwe vakatombotaura vachitoti muroyi chaicho anotoda munhu anotogona kutodeketera midzimu yako chaiyo kuti agone kupinda muropa rako iwewe. Handiti uri kupanzwa. Saka hatigone kuroyiwa pasina hama dzedu. Saka nyaya yemabumbwa dzisi mabumbwa dzatiyo wakatoidheminisha wega nezuro chaiyo, wakatoirabha wega nezuro. Ndiri kufara stereke endi wanga usingazivi. Wakatoibvisa wega nezuro pawakaratidza iwewe uchitaura kuti tarisai muone kuti mamwe maZimbabweans akanga ari mukati. Isusu tisi takatolidha mabumbwa iwayo. Hauri kutaura iwayo uchiti mabumbwa.
tisu takatoita kuti zvinhu izvozvo zvikonzere zviitike zvinhu izvozvo sezviri kuitwa nehurumende iri kutonga nhasi iri kukonzera kuti machinese aite basa rekufamba achirova vanhu achichera nekudini. Saka inini newe tine basa, vana veZimbabwe tine basa rekubatsirana kuuraya nzou kuti tese tiwane nyama. Handiti mazvinzwa? Ndoo nyaya iripo, ndoo nyaya yandiri kukumbira kuti mukoma Jeff Judah ukwanise kufamba nayo kana usingadiregedza, nekuti iwo uri chandagwinyira shavire benzi. Aiwa, iyi inyaya yechikomrade ka, haisi nyaya yekuti uri mukoma. Ndinotombokuudza nenzira iyoyi. Ngatinzwisisane. Ticharekedza kuzotaurana nelanguage yakadai kusvikira takunyatsonzwisisana. Kusvikira iwo wagutsikana kuti aiwa revolution is not something to has not something to do nekugutsa vamwe vanhu nekuda kwemarevenge evamwe vanhu nemafields awo nemafaction nefactionalism. Revolution haina zvinhu izvozvo zvauri kutaura izvo mukoma wangu. Ndosaka tichiti usataure nezverevolution iwo kana usiri murevolution. Bvuma kuuya pane vamwe varume utibvunze kuti chingungundengu chenyu chamuri kuti muri kufamba nacho ndecheiki. Ko inini ndandafunga kudai tichikutaurira kuti aiwa, this is not the time yekuti tichange kuatakana tichibvunzana zvitupa nemaids. Inoi inguva yekurwisa munhu ari kukonzera nzara both sides chete. Handichadi kuramba ndichingotaurisa zvangu tichienderera kumberi. I think zvinhu zvandataura izvi zvinobatika maita basi.